Una katombosangana ngomprofita kana nditi mbabva yako iri padombo shava no zvakutanga yazomeka sense wangu achirekedza kudaro zvakutanga yazomeka sense izvezvi ndaingonzwa dombo shava mberechero mungati saka yanyatsokuratidza papi chete nditi mberechera mungati makadima showground aiwa inenge yakakuratidza because ndagara kwamungati mberechera mungati then mungati mungati achiramba achidzoka so saka mwana makasangana sei handichazivi ndakurisa handichazivi Right, wagwan people, wagwan, and welcome back again. Panapa pa dialogue with DJ Sparks, panachikukuwa na ma-artists, ma-actors, watu wakasena ma-celebrity, tichana now, and mzwana nasa I'm very happy because guest wandina ya panapa ndane something like 3 to 4 years. Ndichaya kumbi na ibatika gani. Achingo ndipa ma-statement, but tunoda kutenda musiki, nekutenda tazongo sangana. And mukona guys, chipo yaramba kuya panapa ndisati toxic yandani mazuva ano ndaitoti bo uchipidzi nyaya yake yake isiri pane zvinhu zvandobvunza nyaya yake inge iri pakuti Sparks handisi kuenda ikoko because ndaingomona achitwa mainterview nana Angosend ndichitongoti hey, when I grow up I want to be like Angosend but I'm very happy nasi kuti ndina chipo ine ndine mbvunzo yangu yakawandisa ine mbvunzo yangu yakatangira ndakaichengeta kubva 2021 okay uchipinzi panapa chanakidza sezvaitika zvese kumashure panapa ndichazvibvunza itawo chindinzwira tsitsi wangu aiwa nanhinzodzidzi that's the reason why ndichipfeka mabhingu achi kuitira kuti nini ndisatombonzwe tsitsi number one ndisatombofile kuti maziso ako aya asati asane nangu ndisaconfusing saka zvisei chipo ndiri right uri upenyu uri right last time ndakapesa kuona ndakuona kupi zvino takaonana I think album launch ya hameno yamakumbi kuna Uncle Saint na Zigo chichi ndikoko chacheko but haungosingabatike mwangu aibatika ndongondikutati pandakatanga kutsvaga that is 2021 natama 2025 da izvezvi izvo ndaitaita maybe 10 mangu mainterview no kwete mainterview daita nemwana mainterview mainterview dai mwana wedu andika dato grade 7 daita yarutsa zvo sakati semawex tungodaro nemahwani kateri chamwana zvakaoma kana paipa nzira yedu tese mahwani saka mukuzvigona sei zviendela sei pasina teri kafeeling kekuti munhu unenge uchigara uinaye then munhu asisipo obviously muchipefoma masamsong anenge aripo makagona kuiendela sei pain zvinorwadza ndakambotanga ndichi zvainetsa ndaingoti pese pandaiimba senge pandenda kuimba ndezvemwoyo kana kuti makafanana misodzi yangu takangoyerera so but zvinhu zvandikazotambira kuti ndozviripo inzira yedu tese saka izvezvi ndinenge ndanani ninge manani yes pakaipa peni yacho mawanda but still tinongoti may so rest in peace kuna ateri saka maworks ari sei maworks tiri kupusha aiwa tiri kushanda right tiri kushanda right saka inspiration yekurova maworks ikabva kupina chipo zvagara zvazvingori muropa kubvira ndiri mudiki ndaiimba kuchikoro even ndisandatombotanga nda kuchikoro ndaingoimba even like ndiri kuumba kweduka ndaigara padhoo ndotanga ngoimba ndiripo gogo wangu pesa kuti iwe papadhoo mani toda kupinda uri tiitira noise ndichingoimba che saka zvekuimba zvakabvira ndiri mudiki but iwe wakurira kupi ndakakurira takatanga tichigara kuMount Darwin then patazoenda kudombo shava then mama wangu sapa dombo shava ava padhuze nekumanani kwangu yes ndokwandaigara ikoko then mama wangu pawazoshaya patazotanga kugara kuHoughton Park
but asenda unotwa Ona katombosangana ngomprofita kanoti mbabva kuiri padombo no. Zvakutanga zvomeka sense. wangu achirekedza kudaro Zvakutanga zvomeka sense izvi. Nengonzwa dombo shawa. Mberechera mungati. saka yanyatsokuratidza papi chete Ngeti mberechera mungati. Makatipa showground. aiwa inenge yakakuratidza because ndagara kwamungati Mberechera mungati then mungati. mungati ndo yanyatsotaura Mungati achiramba achidzoka so. yeah. Alright. Sa ndo mamakuru akaita. Yes. Ko ofa aino kuti une mwana anonzana mwana wedu zvino anonzi reborn saka period yakazotwa reborn papa ndandatopedza chikoro ndatokura I think ndandava ne28 ndo pakazoitwa reborn wanachi ndo pandikamuzvara 28 kwete izvo nomakore makanjipa iwe ndakura ini nomakare I'm 33 zveshu oh ndo 92 alright saka mazita saka nababa mwana makasangana sei handichazivi ndakurisa handichazivi handazoti takasangana kupi auyezi masangana kupi akusi kushoye kushoye kupiki zvakaoma zveshu right ambobvunza like wona chinhu nyaya yekuti asingadi kutaura zita bandanguzongotaura zita anogona ndire-stress yekuzoti makasangana sei zvinabasa zvakakosha hazvina basa hazvina basa chakakosha ndechekuti tina reborn usina reborn kwati komakaparadzana hazvina basa zvese zvozvo hazvina saka sezvakaitika bva pakusangana kusvika pakuti hazvina basa zvitori haitori past ya ndakazviburitsa zvese ndana reborn ndo zvakakosha bote chitira manotsi dakuziva manotsi akashandiswa namakuru wacho ndeapi makutiregerera mageto yutsi aiwa hazvina basa saka munin'ina wareborn tomuona rini kana hanzvadzi yareborn ina believe kuti mwari wainoda kungondipa one mwana ndo zvandingobelieve ndotyika ndikazvifunga kuita imwe nhumbu kunotyei handizivi ndongotya asi papa nemamacomplications anga aripo pakuzonzi wazoita papasina apa akawanda ndaingobatwa bp ndo yaingondigarisa muhospital but handasina mamacomplications but kaprocess kacho keungonzi une nhumbu uchita sei kanoshungurudza aiyo sati kanoshungurudza zvesvo ndandisiripo usati jairire wakarodza ndokuzvara handina kuzvara ndakaitwa op wakaitwa op saka ndo process yakakurwadza still ndakarwadziwa chironda chinorwadza wangu chironda chinorwadza but hazvizo zvingazotarisei kuita sei amen kana mwari vakati ndichaita mumwe ndichazoita hangu but not now apa mwari zvaunoita manje vakangoti tiendai zvaranai muwanda I know. dhiri racho rakatopera mwari wakatopedza ai ndakatozvara takatowanda takadaro asi ayu ine relationship izvezvizvo yeah nani aiwa hatitauri nani ndiaiwa mazita ataura asi celebrity acelebrity saka hana basa nyangwe ndikataura zita mntu avatombomuziva saka ngatisataure mazita bodzo pane nyaya dzakawanda dzichitaurwa dzokunzi musikana nemusikana wacho autaura zita rake rekutanga leta rekutanga asi kuti zvakawanda chikuti aleta rekutanga nezita rake no haka kana achinzi james unongoti aiwa haka ndataure zita tabva takotofeba bodzi ona zvoitika tochinzwa vanhu vachiti no musikana nemusikanzwa chinoti chino vanhu ngachidaro handizo maybe ndo vakandiona here ndichita musikanzwa handozoti handozondopindura ndichiti chii because inanda musikanzwa asi wakambozviona kazvandikutaura handogara ndichizvona vanhu vachiti chipo ane musikanzwa like zvinenge zvichiitika ndowanzwisisa hangu because like pane picture yakacirculata memhanje ndinashinzwa handi tinenge chitira kupromota song but vanhu vanozozviona nepasiripo manje nhasi song yacho yatobuda nhasi
aiwa kati izvozvo muchipromota song but it was nice satopromota sekuinterview iyi Sha. sakupromota interview Eh. right sa undudzawo kuti zvone chipo haana musikanzo zvelevu anenge ane one relationship handina yake musikanzo. ane one relationship yake ane munhu wake Andine munhu wangu one. one munhu in last minute last Yeah? in last minute Iwe ndine munhu wangu one. Chat. one Chat. Handitomboite. Handina musikanzwa. Ndakadzikama manje. one One. one tsona chititipeka zita ranotanga Aiwa, naro timakonfeme aiwa, taura mazita. tione kuti hapaite here Atauri mazita edu. akuti zita kana kuti zita leta Aiwa kana. leta tingoti leta Aiwa kana. tingotakiro neleta leta ungoti j kana kuti b Handitauri. ini andambokuchenesa muwao Habe nako but aiwa handiri munhu po. Ndiri munhu po. autombo Handina musikanzwa. asi Ndiri munhu anongofara. Anofara nevanhu chichi. Vanhu vanona maybe face yangu yakangwarisa here handisi but handina musikanzwa. Nditori munhu atori. kokudhakwa Kudhakwa. ainoti mubvunzo wanakuramba Alright. tumahandaziwo Ndinozombofarisawo. Handisi kuramba. Ndinozombofarisawo. Ya tumahandazi tori ndoti ndinomwawo. Ya here and there handimwe zvangu zvokudaro. ko ndambokuendesa auti katimbo Zvinenge zvienderana nekuti dhera cho ndiri kudera. no nomutsvagiro pa unongori free ungoripo It's fine asinyaya. ndotomborova madrinks Haisinyaya. then Auti ndotoenda manje. una curfew Aiwa, kefi nini? My ribbon. Ita kefi. mari murara curfew Aiwa handina kefi. oh asa boss ndikuronga ndinoona zimbokuinvite maybe just for 2-3 days Yeah, aiwa akada handizoite izvozvo. Aiwa handizoite. my ribbon Aiwa akada. 3 days. atu ini nda kutaura chokwadi naMwari handisi kutora 3 2 chete Aiwa akada handizokwanisa izvozvo. wati ko 1 1 rekuti rinopera maybe kuma 6 tovatadzokera kumba. 6 what do you mean 6, 7, 8 tagumira ipa. manheru 8 p.m. day need 24 hours Wangu tikazoti wazoona kuti outing yatinenge taenda ikai it's not like totatanga totamukira makusena 6 ka titasangana maybe kana ma 12 1 then tobva taita se tobva tangorova chiraundi chedu maybe tamboenda kana pane kati zotiuke ngukadza umbofirwa nemhepo tipo aiwa tikasangana nazvo ma 12 topedzawo zvoma 8 tinge tiri bo tinge taenjoya wangu tinge tabo chitoti kasi ndine boyfriend ka anozofara nazvo audzwe achibvuma no sinomusikadzwa no hatitomomudze urongo uyu anoti ndiri kupi anobva afona nevidhio ko tepe flu yakarova shandiyo ndiyete kumudza kuti ano anobva afona nevidhio tine flu video ko tokutsvagira pakona kapekundivhara negumbezi ndotonge right ndizombo pane zvandomboona zvichiitika pasocial media pasocial media part toxic but panotinakidza futi takatoswera tisipo totange tikurwara fanike handikwanisi kana uda kuona ndirwara tibvise pasocial media but pane toxic at the same time tinopada pane maposts andoona akawanda anenge achipostwa mamwe acho anenge akaiswa kana chidya chehuku so zvangonzi uyu ngatimbomutengera mota ko uyu haana musikanzwa here unozvitora sei majokes akaita seiwayo anenge achiitwa nanalari unozvitorawo sei iwewe personally unozviona ngedc unozviona ngechii unozvitorawo seiwo alright I think ndakasvika pakuzvinzwisisa pakuzvigamuchira that's why ndichitombondoona ndichiacta nafreds tichiita zvekuti anondibvisira kana battery paucheya saka zvokudhiswa kana kuti munhu anoshora disability yangu kana kuti anondidhisa handisisina basa nazvo icontent asina basa ndo the way unozvitora nayo because ndinoona sekuti
vanhu vanenge vachitotaura bcause mazuva ano pane kaskiri kekusungisana ka sa inenge yaskiri futi yekuti hatichati kuita se hatichati kubuda pachena kuti kutaura nezvani nezvani saka tinongoisa chinja tofungidza kuti vanongoridhawo wobva wangoita sei asi hazvina mbva zvambokuaffect like ma-first days pokatanga kuzviona vanhu vachita majokes newe mamwe acho asi akadaro I think izvezvi ndaa munhu mukuru. I think pandikatanga kupinda pasocial media then nezvemwana zvekuti snipe akamitisa chirema ndo zvaindirwadza izvozvo asi izvezvi aiwa ndapo. Alright. But zvezvemalighters asi light iwe alright word rinondirwadza inini ndirekuti chirema handi kunzwa word iroro harisi light rinondi affect kuti wona chirema icho chirema ichi chinoda zvinhu izvo zvinondi affect handiboda kunyepera but zvimwe zvese zvina basa. Alright, so guys kunori kuona sometimes it's important kuti tingorespectana nekunyarana nekungoziva zvinoda munhu zvasingade ndofunga manzonga zvataurwa nachipo kuti hazvifanire mamwe majokes ese munogona kuita zvenyu but majokes atara kuti hamade munofanira kungoziva kuti no apa tinodraw line apa hatichadaro hatichatambi tichidaro. Alright, it's okay ndapanzwisisa ipapo but iwewe semunhu anenge ari pasocial media achiona zvese zvine zvichiitika izvi pane zvimwe mamwe matambiro aunozoonawo kuti matambiro aya achaita because obvious kuti celeb kana uchingori celeb ka vanhu tinofila kunge tinokuziva tinokufila ngori shamwari dzedu tinofila zvakawanda mamwe maways atogona ngofila nawo kuti pane vamwe vanhu vanotokomenta vachitanga vanoziva life yako yese apa hapana kana zvinenge zvichizikana hapana anenge achitaura zviri off zvake izvozvozvo ndotozoona kuti uyu anenge akuenderao ini manje sometimes ndopindura manje ndopindura ndokuti nditofilable ndikapindura. Alright, abhoza vanorerutsa tasangana nemwe musiso nezuro nanazigo tichibva pakatenda toka tikafa tasangana namwe muzi wangu tideo achiti imimi ndimi munotora mwana yaikuno takupfura ndakati ziko dzoka ikuno dzoka ini sparks dzoka ikuno fast dzoka tazokodzoka panangoti chi ese takuenda nazvo takoti ndokachitira irutsa masisi imagine vanongachitiserutsa mastreets. Alright, tambobata kulife yako tombobata kumusic kumusic especially pamaperformance unoona nge like the way mastage acho magadzirwa anenge akaitwa ari boy here ari friendly kana kuti anofanira kuconsider kuti alright stage yedu yakadaiwo but nachipo achazouya anofanira kukwira sei pastage anofanira sei zvinhu pane wakamboona kana pane event wakamboendawo here yairatidza kuti vari kuremekedza kana vari kugadzirisa makwiriro anoita pastage. Alright, mamwe mastage zvinhu zvinenge zvakatovakwa kudhara maybe ndisati ndatombove musician saka handingazovati vachinje zvinhu zvavo because of me. Mamwe mastage zvesho anototishungurudza kutokwira kutobatirana panotoda main power yevanhu kana 6 vakabata uche kuti ndikwidzwe pastage but then pane stage 1 yandinoziva yakavakwa yavakatovakira inini iri kuwedza uko panonzi pachill sport anonzi Mufela. Ipapo vakatoivaka yakatoitwa pavakatoivhura venue because of me ndakatoona yakatoiswa ramp ndakafara singaiti. Alright. Asi zvinhu zvekuti munotokumbirawo kuti vanhu vanonga vachizoba promoters stage zvikuitire nyorewo pakuita sei ichokwadi pakukwira mayo. Alright, ko paunongori pastage yo pane here mamwe mashoko anoitawa nevanhu nezvimwe zviitwa nevanhu zvekuzosvika zoti vanhu vakuita sei kana kuti so far pamaperformance anorova sebo nemafanzi ako hamuna? Ndakaona kuti vanhu vangu vanondifarira mafanzi angu vanondifarira zvisingaiti ndiri pastage aiwa vanenge vachifara handisati ndambonzwa munhu anotaura zvisina basa kana aiwa vanenge vachifara zvisingaiti. Alright, asi mabookings mabookings zviri nani hazvingazoenzani nekugara zviri nani asi ndofila kuti handisi kunyatsowana mabookings andofanira kuwana cheo. Alright. Kuno vanhu vanenge vasingangobhelieve in you kuti anozozvigona here
but ndongoda kungotenda vanobhilivha in me vanondibhukawo ndongoda kungovatenda. Alright. Kupa mune muchiita madhiri mimi hapana here vamwe vanhu vanongoda kuti kutoro advantage, you know, varume tiri varume vamwe vanotora advantage nekamboita mainterview vasikana vakawanda chitino kustudio kwatinoenda vamwe vanotora advantage yekuti ndirekodhe kati ndide ndokuti ndikurekodhe kana kuti chimbondipawo shamwari ndokurekodhe you know, something like that. Hakuna here machallenges mukusangana nawo ivo vanhu vaida kutsotsa iwavo manjika hakuna here vanhu vachitsotsa havazoshayikwe zvavo. I think zvinoitika kwandiri ka munhu anozoda anenge akuzondida after andiona kana kuti aona performance yangu chichi ndo paanozotanga kuda kuzoita tumadus neni, but before aiwa hapana zvinomboitika ndisanamboitwa izvozvo. because hawa vanotsotsa ichokwadi. ndozi asi hapana vanoti bonzi pakutsotsa kuri patulautsotsorevarikushonakirwona zviri like kutsotswa kwacho kuti kutori bed stuff kuri bed iri bonzi vafana kuti ubva ngotsotswa kana nemwe mhene nenge sparks adzinenge sparks ameno handisi zvinoitika zvinowanika. bo ndaimboitaura nemumwe munhu chiti musikana ndakamboita interview so achizoni sparks mwana chidambudziko ati kusangana nayo mumastudio mwana kuzopedzisa vakutitsotsa chichandika but ndichizofungawo futi inini ngonachi maproducer anongogara ari mustudio obviously mbudzi inodyoba yakasungirwa ndimavanhu vacho kuita se vari kuyo kustudio ndimavanhu vari kuyo paariwo handisi zvazvo zvikutorwa advantage but kana machinganakirwawo ndazimini kuti zviri bad hazvina basa vanhu vanosangana nepakasiyana wangu pamwe ndiye anenge atori husband yakeyo pamwe ndiyo mbabvu yacho unoona pamwe ndiyo mbabvu yacho so sure. Alright, I think ndapadzisisa ndinomboona zvangu atibude pane vhidhiyo yatakaona recently ravakaposta nemwana achiti birthday kuna mudhara then pane macomments mascreenshot akangowanda vanhu vachiti no sniper haanamboresponda sniper haanazombodayo ndakazoona vhidhiyo ndomadidelita chitakati mudelete chichakamboita timuriposte makafiliswa nemafans here I think vhidhiyo iroro ka ndakatoriposta zviri genuine handitori nasniper ini hatitauri hatisisina need yekutaura akuchengeta mwana anofanira kubudisa mari yekuchengeta mwana I think ndodhila nemukadzi wake panyaya dzemari oyo my paris sina sei saka manotsi mukumanzira saka vhidhiyo iroro ndakariposta ka ndichida kuti sniper arione because hapana handitauri naye kaini hapana pana ndichasenda kuinbox kwake zvinogona kuzoita nyaya saka ndakabva ndaposta kufacebook pandatomutega kuti aone so ndakazoona macomments anga akuitwa ipapo hanzi chi uri kukanganisa mwana muri kuitisa mwana for content yenyu pandatopinda kuti kokana tawirirana not kuti takawirirana ndakangoti kokana tawirirana then vanhu vabva vatanga kundituka saina handidi zvepamuromo pandangori delete handidi zvokusonetsa vanhu maybe vanofunga kuti pamwe maybe ndoda kuwachisa vanhu amen so ndava ndangori delete hamudi zvepamuromo aiwa handidi zvepamuromo amana vakadzi vakadai vari kupiko kudzongo ei muri kupiko vakadzi vasingati zvepamuromo vakuti anongozongoavoida pamuromo handinozviita kuti ndoda kurwadzisa munhu kana ndoda kubohwa vanhu kana ndoda sei ndakatozviita zviri genuine ini ndoda kuti mwana wangu azive baba vake aite bond nababa vake but handizoti vanhu vakafungei vanhu vanangosiyana nazvo pandazvidelete but baba wacho kana ichinge shoko yakadatora panapa ndidi kuchirudza general rege ndinyarare orit sa ndo zvangoyo zvokuita tomangoti haanoge ndingosiya nazvo orit aiwa boys danger ndinomboona orit ngetimboende kumusic bcause takazota patogoti kokumusic izvozvi zvemukutirongera chii pane zvamukutirongeravo here kumusic
Alright, ndine EP iri kubuda musi Thursday, musi 18 July. Rinonzi Talented. Talented. Yes. Rakaitwa nani? Ndina producer wangu ari kunotona anonzi Oxygen 5. Oxygen 5 I think ndambo munzi wachitaurwa na Fidel. Ndiye anondiproducer music dzangu dzese. Saka ndiye akaita iwo. Hapana kana wanja makamupo makumbe kana makumbe. Makumbe changa chiri supposed kuvepo but pane zvakazongoitika. Munhu wacho ndadaita collab naye haana kuzobatika saka but I'm sure tinogona kuti ngumhanyisana nazvo then yobva yangu. Saka masingwa aya ari kubuda lino? Ari kubuda musi weFriday. Musi weFriday ndiyani ndakati chibata madedzi bosi. Mazita anongonzi Friday manokufunga kuti Friday asvike Friday 18 July ndobara kubuda masingles anenge achibatika papage rako pamaplatforms angu yes. Pane makolabo eno? Ndine collab naFrets. Alright. Then I think ndiyo yega mamwesaya ndangu Frets akaiva chipo chiripo aiwa abo big up yourself Frets. Toda kuti tiende kone masingles aya pasina collab rachipo Muchegwa featuring Greatman. Anombofungira kuti ndichataura naGreatman. naGreatman I think takamboronga nezvazvo but Greatman munhu anogara ari busy haabatike anotravela zvisingaiti saka ukamubata unozoti ndiri kuBeit Bridge ndiri kwakati saka I think but tichaita zvedu. But unoda here? Tindotomunetsa. Mona ngamunochimbitaka kukweshanana Greatman chimutopishata changu. Takatodzidza tese kuprimary. Achinzi Tongai Gwazi. Nateri wacho futi taidzidza tese kuprimary. Right. Saka ukamona muri makla. Andona nyaya dzekukrashana mona mavhodha. Mona vana makura akawanda. Tinenge Greatman anombofarisa. Saka adombodzika miswa. Anenge achifarisa aita sei? Antaurisi. But ndakambofunga maybe ikrash yako pamwe anenge achina. Munhu ane mukadzi here naye. Haagana aiwa haagana. Ukuda sei? Mukuti Greatman ndiye ane crush nini? Aiwa haagana. Ndinanga ndakachitonakirwa newe. Haagana. Kati iwe chitonakirwa naye? Never. Kana. But unewe maplans ekuzoroorwa ugara pamba murume wangu muchizvara. Azichizvara. Handiziva Mwari zvakandorongera kana iwe bosi Mwari zvanoita manje Mwari vakatipa mukana wekuti tichuse hedu zvatinoda tichiita zvatinoda kana tichinge tese tozongo also blessa tataita kana ozotibatsira kuti zvatinoita zvacho zvibudirire. Ini ndinongobelieve kuti Mwari vakangondisika kuti ndinongoita mwana wangu 1 ndo wandagara ndakadaro ndozvanongobelieve I'm not to say. Mana believe yau iripo iwe ndinoona sei mana zveshuwa ndozvandongofunga ndichingohasila ndiri ndega ndichiita zvandoita ndinobvisa ndinoibvisa I receive Esther raJesu ndinoibvisa pfungwa iyoyo bozi bhebhe rakatibereka naye muwanda nichokwadi saka munofanira kuti anotomana kuti zvinoita upenyu handizivi hangu ndinozviconsider sechizvionawo sei but anzi ribhona ndi anodo munhu wekudziwa maproblems ake nichokwadi mukoma oneka njuga dzakarema izvezvi mukoma kana kuti mukoma hanzvadzi hanzvadzi zvangu zvakarema chimbondida sei chimbondibatsirewo pakati mukadaiwo anawo vakoma wake no ini ndakatonoita vanhu ukama kwana baba imboko ndikutaura tasaukama wakakosha chachevo mwana wamai wako ndika akatokosha daika vana vababa wako ndo vamwe vanozvikoshesa zvavo kana muchinge dzisiri mboko but vanhu vazhinji vana vekuti zvoni vana vamudhara
vazhinji vacho dzitori mboko dzine pfungwa dzadzo dzichitofungawo but vana mai vako vanenge vari close tiri kwauri Chokwadi. saka ndo munhu okudza maproblem unofanira kumbomitsira kana Yey. Yey. 2. Ndizovagona. 2 akanyanya. Maybe 1. Njambofunga hangu nezvazvo. 1. saka uchimidzi nemupeso wako westrana time Tungodanana. mupeso wako Aita sei? damutuka Mutuka anonzi wake. damutuka pamberi pekamera naiyosha mukuenda kupi mukurongei rongai something for ribbon kamunin'ina kana kanzvadzi Aiwa. isusu hanzvadzi chipo isu takudya mari dzedu tiri kurarama I think unofanira kuzviconsider zvoti Aiwa ndichazvifunga. Ndichafunga nezvazvo. ndikukupa 2 weeks Yey. 2 weeks. But ndipo ndofila kuti achiri mudiki. Achiri kuda kamwe care kamama so. ane makore mangani ribona Ane 5. 5 years ndokuspaisa kuri boyko Ndofunga ndozoita maybe akuma7. Akugona kuzviitira zvinhu zvake. aiwa anogona ribon yo what a video kake confidence and everything zviripo alright chimwe chinhu changada kubvunza ndechekuti zvone right music iri kukupai mari yekuti iri enough ikati mune mamwe mabhizinesi waunongoti zvombofunga because ndinoona ngematesti mazhinji problem yanenge achiita ndeyekuti tinongofunga zvatiri kuita nezvazvo but hatina zvimwe zvatichiita saka beside music chipo ane zvimwe zvanda nezvazvo Besides music ndine kashop kangu zvangu katichiri kadiki zvakena. alright Then ndekachimwe ndotengesa zvakasiyana makumbeze, hembe dzechirume, bhutsu. kuti zvikuitika kupi zvinhu Ndaimbove kuDesert but ndakazochinja ndakuNorton. alright kunotona asi zvikufamba Zviri nani. but unofanira kutiudza kati kusapota pamwe pacho toendangotenga kusapota Zviri nani. Hazvizoenzani nekunge usina. But ndotoda support yakasimba. pamwe pacho unofanira kutiudzawo dedewo afaisine mumwe munhu watakatosapota maketeni ake nezvaakumeka mari yake Serious? Aiwa support ndonotoida. akaya nemaketeni ake achiti maketeni what isisa asingadiita zvemaketeni kushasa maketeni guys but takazongomashandisa because taisapota bhizinesi rake Saka maida kuiseya. but hatine zvimwewo zvotidhurei zvotoda kuisa Hadzi zvinotidhure. but azona ngetisapotane Alright. pana madezi andakanzwa kuti wabirwa chimaizotudza zvakafamba sei ndatoseka rimwe video so ndatoseka rimwe post so yakanga mupurisa so vangati vasati pakachinzi ofisa varodhiseva kupiwa wanza wabata mbavha chimotudza zvakachii chakanyatsoitika zvakafamba sei Alright, ndandiri kuNorton kunonzi kuNorway shops. Right. So ndakaenda nekazeni yangu ikoko. So tine shop yataida kupinda. Ndobva tatopinda but tangosiya mabhegi mafoni zvese tangotora mari yandaida kutenga bva ndangopinda mushop muyame. Dzadziri ma7-8 PM. Alright. So tichidzoka tikuona mota mamusisina kana mabhegi zvese zvazviri mubhegi, mapower bank, mafoni ese ari 2 nekazini yangu, mari yanga iri mubhegi, then uchi yangu madhesi wayo yanga bhatiri ranga risisa nyatsobata moto saka ndaifamba nechaja pese pandiri saka chaja yanga itori mubhegi, main bag, chaja yeuche. So zvese zvakatorwa. Then ndakaita stress then bandazonoripota kupolice Norton police ndobva vakomana ndobva vatsvaga vanhu ndobva vabatwa. So one wacho akapiwa 2 years then one wacho iye aiti hanzi handisiri ndakatengeserwa but then akazobatwa hake nemhosva bhaazonzi 2 months iramira which 2 wacho because vanga vari 2 saka wechitu akanzi 2 months nemafaini amene afanobhadhara. So wakabatwa sei Vakatsvagwa nepolisi
because like vanhu vacho ndevebrongo chichi saka vaingoenda mumadzimba dzavanoziva kuti dzinotengeswa mutoriro chichichichi wachibvunza saka ndokubatwa kwakaitwa because mbavha dzacho dzo dzaitonzi dzitori nembiri munotoni ndasingadzizivi zvangu asi sokuona kwake vakaba vachitoziva kuti zvinhu zvako here aiwa vanga vasingazivi vakatozondiona kukoti vakati chiposori zvineki vanga vasingazivi ndakatozovadzigira tsitsi senge mumwe wacho iye manje akabva angobvuma kahwana akati sisi chipo ndasiri kutoziva kuti ndimi asai ndisina kutombotiza kubuda munotoni ndaitoziva kuti apa ndotofanira kungobatwa ndibhadhare mhosva dzangu because handasiri kutoziva kuti ndimi ndiwe 2 years ndiwe 2 years akatomboda kuti amubuditse zvimwe but hazvizoite vachi avanongwabuditsa anongosina pa imwe process imwe inozongoreba but ndakatovanzwira tsitsi inoreba 2 years abhozi pane mumwe munhu anogona kubira ozogeta sistran iye akandinzwisa tsitsi but kuba kunaonaka vanhu vafane kuba vanhu vafane kuba right kuma-adverts naiyo because inini ndinoita stress I think ndinoita stress yevanhu vanongo mugati mubvunzo wangu nditanda kubvunza zviri straight sanatara stress dzangu ma-adverts munombowana here kumunzano chipo ndiambasada kwakati handisi kuwana kutaura because manumbers munawo ende tine vamwe vanhu vataitoziva sisonga sinone manumbers mashoma shoma deke ivayo vaitowana madhiri wayo handisi kumawana musikuwana right handi mukuona muri zimbabwe ndonyaya inobva yadzoka payapaya pataitaura nazigo last time chiti no muzimbabwe muno ndikuona nyaya haisi kuti unogona stereki kana uri clean stereki kuti unzi uri ambassador weshop yakati kana uri ambassador wekambani yakati nyaya ingoripo ndekunaka nekuti uri kusmashwa nani ndo zvinhu zviriko kumaeo inyaya yekuti haisi nyaya yekuti unogona kuacta stereki unogona kuimba stereki kana kuita sei wati tinorwadziwa nenyaya iyi ukunzwa wazvakarasa vakomana tina vakomana vari talented vanhu vakaita sana frets vave vokunyatsona kuti munhu anogona but vakatarisa madhiri anenge ari achinzi ndeambasada ndingagona kaambasadaship ka1 kangopiwa kadhiri apo zvimwe zvezviya but tine vasikana vakawanda varingoofa nyasha vanongoine madhiri kunzi ndeambasada ningi ndeambasada kakati but hapasina talenda zero saka which means chipo vanhu kumaambasada havasuda kuchaya bodaida kuchaya dai zvichinza kuti chipo ndeambasada kwakati chipo ndeambasada kwakati saka takazoona manje skiri yacho manje takaibata kuti vanhu nonga idhiri rekuchaya neti kagema kandike kuchaya but still I wish you the best tichaona vanhu vari genuine vanonga vaida kupromota tichaida kuti vakuda vanhu vanovarepresentera mabrand avo chaivo chaivo vari genuine avo varimboriko sofa vatiri kuona vazhinji vacho inyaya dzepusi dzega dzega hasi zvebasa inyaya dzekuti wakanaka kusvika papi wakaita sei yaumboite I think industry ichakura zvekuti tichaona vanhu vari genuine vachanga vachizoda kupropose zvinondirwadza ini andika vanhu vakaita sena chipo avandika vane chipo chekuimba vanogona kuimba manumbers acho vanenge vainawo but havasi kuwana madhiri but mumwe munhu just because ane nyashi hombe kana kuti anaita sei ndiye anenge ane madhiri toekana zvisingatomboite anyway my sister I'm very happy nekuuya kwamaita and I wish you the best but hamuzove musambotroyerawo kana kakapelawo kamunongotroyera but I'm very happy nekuuya kwenyu nekusiya hope pano pamusha uno I'm very happy but musati maenda tachikokumbira kakapela pamuchangoti potua katagara tinako tichiziva nekango kari paalbum then sandavhara neyashinzo tofanira mboyadzoita neyashinzo ndezvebasa ndezvebasa ndingavagona baba divante kana ndezvebasa ndezvebasa abozi anga kula down ndezvebasa story 2 masongs ari pa one yake then one iri pa EP rangu ndenge collab ngwasiya pepe collab collab je ngotara collab ya Fritz ka pepe
Saka ndandatoisiya collab na ndandaikanganwa Shinzo. naye ndine collab naShinzo futi Saka ikubuda lini iri kubuda paep parikubuda pa-EP. Alright. Saka munombotipo wenyu kana 1 katuru kati panyowa neyekudhara pamunotanga neyekudhara tongofaimba pamwe chete. alright kanongoimba yateri handi Kwete yateri. EP yacho Chero yangu yamwe yako uri 1. Yateri toiziya. Ndokuti tateri panapa takazotora mari takadzoka takazvimba nemari. Imwewo song yako. alright song yando favorite song yangu pamasongs andikaimba inonzi ndionewo itori nevidhiyo iri payoutube inonzi ndionewo dia ndionewo ndionewo dia ndionewo ini ndiri pombi ya mudhara ini ndiri pombi ya mudhara inga ndiri wokoso baby Pombi ya mudhara. pombi ya mudhara it's like isong yekuti unenge une crush ndinge ndine crush newe chiti ndionewo But wapombi uri pombi. thank you Pombi ya mudhara. zvakaoma Kungozoti pamwe pacho unenge wakatangirwa instaff nana sniper. But chiprofita cheche chakambouya. chakambouya uchinzwa mungate Bozi ndakatanga kuona maletters akanzi mungate. zvakakuomera Alright, isong iyoyo ndoiziya yangu yawaimba. Saka pamavex manyowani. alright Aiwa nesong yenyapinda mabara aneso. Makaiona isong yamabara. Yashipona mabara. Amanaka. ndopanozonzi chipane musikanzi unongochitira kungonakidzwa unoketa ndochinakidzwa but ndichoti kashida kunakidzwa tika ifull package yekunakidzwa chibva waita zvese zvipi zvese zvekunakidzwa kuti unonakidzwa mbijani usiya no aiwa ndinonakidzwangu musikanzi aiwa but aiwa takaenjoy that video ini newangu wangu takafara aiwa kana makafara babara regai varitaye ndakarila song yavo kaiyo ndakapeta song yawandii aiwa regai varitaye babara right ko imwe song pamasong ari kubuda manyowana I think apinda kutongokuimba 2 maakapera ekupedzisira 1 yacho iri pana Shinzo. alright Because everyone is song yakaimba takazviona nekuti video yatakazvata mukupromota song yenyu ine mavideo mapictures aitrenda but still everyone takangoimira kuti wagwan yabuda nhasi itoriko kuyoutube izvozvo iripo payoutube yashinzoka so guys I think mufanira kustreama brand new song yachipo featuring baba Devande Shinzo man munhu ese akaimirira ndichobva panapa nozvanda kutoita nezvazvo sanongotiwewo mbijana yashinzo kana kuti iri payangu yashinzo uzorwa yako 1 iri paEP iri kuwera unozoti kana muchichimbaka unogona kukanganisa malyrics manje alright gandimbe yangu iri kuEP rangu alright zvide uri wega chidanana uri wega zvide uri wega chidanana uri wega ndakaedza kufadza paye pandakakupa mwana asautende hauzive mwana dama pamba unofona wakadha kwakunyepera kundida asautende hauzive mwana dama song Asizvo zvakufundira. Based on Aiwa, no. This is a true story. No, hazvisi. Uchazonyatsoinzwa yese. Apa namwemba kapati kadiki. This song based on true story. No. Brand new song. Kana. Zvakaoma izvozvo. This song. Yes, Alright, guys, EP iri kubuda next week. Ama song ataka kukufilisa ega
amasongo Ngazazotibira. musazotibire hayi ravaribe havaribe tinovasvibisa anengariba mune tomusvibisa vati imwe song then tobvatafara zvino. Alright, andoda kuimba ndoya ndikaita naFreds. Unonzi sorry. Alright. Kana ndakakutadzira ndati sorry, kana ndakakukanganwa ndati sorry, ndiri munhu wenyama, ndiri munhu wenyama, wenyama, akauya nezvausina, akauya nemota, ainuhwirira mvura, akauya nemari, iwe waivepi, waidanditsesei, ndaida mari yerenti, waidanditsesei, ko ndaizivei zvandakakuita, ndizvo zvandakakuita. Ndakangazava lyrics ameno. But song ike yanga chindikwinza mafrindifu wangu ndachinzwa mafrindifu wangu achikwira so mafrindifu wangu wotizvo level nemafrindifu wangu. Alright, thank you very much my sister. Last question zvangu chibva tangovhara. Ndakambonzwa last time muchiti mukutsvaga kalonga asi kubatika makazomonetize ere? Aiwa, page rakazomonetizwa kalonga. Sakutora mari? Ya, ndikutora mari. Mari sadaro. Tutangira ribbon ceremony kawangu. Right, my sister. Thank you very much. Big up. Thank you. Wakaipa. But mvura unazo wasikati mvura. Ndakuida manje. Ndataurisa. Ndakuida. Sadaro. Ngote takatangirwa but hayi to sweet kazi ngote chidana nemagira gora but itori sweet wakaipa chipo mwari wakuitira zvakanaka ndonamatira mablessings paep iri kubuda iri inini one capacity yangu ndichatira by all means kuti tiforward vanhu vanzwe music mutishiye malinks apa anongobuda malinks munongondipawo then ndoshiyewo malink ekuti music iende kure mwari vachikukomborerai mwari vachitikomborerawo ndinowisha kuti zvinhu zvenyu zviende kumberi. Thank you very much. Mune Zimbabwe, thank you very much nekuramba muchingoona. I think episode inoyi raita one of my best episode ndanichinzwa kufara because munhu yena ane 3 nge4 years chipo chimboyawo ndimbokuitoenda interview ndimbogara newo chimbotiblessaiwo nguva yepanapa but finally nguva yaMwari chaichayo ndo nguva chaichayo saka I'm very happy kuti muzora nhasi ndasangana nasisi Chipo ende takurukura zvinhu zvakawandisa ndichifarisa sometimes unonda muchindiregerawo zvimwe zvangandiitaura kufara zisingaite because ndiri big fan yaChipo. Don't forget to subscribe kana uchinge uchitonera kuYouTube unongosearcha DJ Sparks ZW obva subscribe then unosearcha futi Chipo aripo paYouTube ndo panenge pachinenge pachibuda music yake unongosearchawo kuti Chipo Muchegwa andika then wasubscribe uenjoy good music kuma platforms ese ini ndakanzi DJ Sparks ZW kuna Twitter, Instagram, TikTok uchiti DJ Sparks ZW. I'm sure my sister Chipo akangonzi Chipo Chashe, Facebook Chipo Chashe Muchegwa. Chipo Chashe Muchegwa. So guys, I need to support. It's no belief I'm local talent to the fullest. With that, we are out.